Mukachere mabuja magona chere welcome. Tauya kouri pakachikwereti nozuro inzwi rakanga rataimiwa kaneiko chikosoro kari kuita kuhwadza kamhandiwe pakaita kunyangariwa asi rekai titende yawe kuti zvatakadutira zviri kusenza. Ipapa chamisa goreketai kutota kumana gorekai kundinetsa inini muchindoti chese chaitika chamisa wamira papi kwai vanhu vese varipo munyika muno mapato anopfuura 500 chaiwo ariko kuzeke ko muri kureka kuenda ikweyo kowabvunza vanhu vese ivavo kuti ko muri kuita sei anga akarwadziwa. Chimwe chakazobva areketa kutoti wakomana mujiro uri kuita vanhu vava musvinuba kwai vanhu vanofanira kuitawo muganho wekuti rekai ndije usvikira apa kuramba uchindoja nokuja usingapedzi. Rekai tione mhando yekuti zvinosvika papi zvinoperera kupi, asi kumberiko kuno nyaya. Mai Munangarwa wari kunzi wakazobva watiza wareka akienda kuBritain, kwaakienda hawo kuDubai kuno umwe musangano wanga uriko. Kwaiongova kusha kuti ndikaenda kuBritain ndonyadzisiwa vanhu vachiita zvokuratidzira nokudidi ikweyo, nekuti vamwe wekuZimbabwe wanga wari pamberi kutsvaka kuti wari kuenda kupi vanenge vachidii, tiende koratidzira tiri ikweyo kuti tikuwadapa. Pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. Munangarwa wanga wariko kumusangano wanga uriko uno nyika dzodzasi kwaAfrica nonyika dzokumabuda zuva kwaAfrica. Ipapo wari kureketa kuti rekai tione kuti kana zvinhu zvedu zvonhoroondo zvikachengetedziwa tinokona bachere kureketa nonzwi ribodzi pachinhu chese. Paribe inzwi ribodzi mhandiwe. Rwanda inenge ichireketawo zvayo, Kenya ichireketawo zvayo, Zimbabwe ichireketawo zvayo, South Africa ichireketawo zvayo. Aiwa hino mhandiwe kuti zvichazonadzirika chere izvi, asi paribe zvatiri kuona ipapa. Nyika yoIran nozuro yagotumira mumwe kuti arekete naMunangarwa Katombokanyai. Wakaita zvawo Katombokanyai wachizobva wazoreketa kuti isusu tiri kutsigira Zimbabwe zvairi kuda kuita zvokuti ipinziwe muUnited Nations Security Council zvakazara. Rekai tione mhandiwe kuti zvichaitika chere, zvichakoneka chere, kana kuti zvinenge zvichirekaira sei. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kuenda papi. Wiki nero munodani chivhayo. Mhandiwe agoburika achireketa padandemutande pache kuti imi kwai magweta anoita kunyepera kunge ari kuziva nekuti gwaro riripo rakabuditsiwaro igwaro ribe kusainiwa. Tiri kuzviita paizvozvo ndizvo zviripo nokudidi. Hwendo huno pachiriba chabatiwa kuhusu mhandiwe. Zvakareketiwa nayo zviya kuti zvamunoita muchiwande pakaita kuhwanda kawerewere zvinoburika zvese pachena, ndizvo zvaakiitika. Nekuti mufumurikiro wazviri kuitika mhandiwe zvaizikanwa kuti zvinofumuka kudandi, idi zvinorwadza. Asi rekai tirambe tichiona, wari kuziva kuti tamazuva okupedzisira. Hino mhandiwe rekai tirambe takazviringa. Kadzitape Blessed Muhlanga nozuro akanga ari muDarodhi Mhosva apedza akatoreketa kuti imi vanhu vari kunditadzisa kuti nditsvake mari yomhuri yangu nokutoti zvese zviri kuitika zvizvi paribe kana nyaya. Rekai tigoona kuti zvichaperera kupi. Tinoramba takandoringa, tinoramba tichida kutetekera kuona kwainoenda nyaya yacho. Nyika yoZimbabwe nonyika yoBotswana nonyika yoSouth Africa dziri nhatu dzabvumirana kuti vanofanira kubatsirana kuchengetedza nharaunda pokare nokuita kuti upenyu hwevanhu hwemunyika dzo dziri nhatu husimukire.
unosaya kuti magwaro ese avari kunyora ewaya wachisimbisana paribe kana gwaro rubodzi rikureketawo kuti rekai titi vanhu kwedu wagoburike wachiseenzesa zvitupa wachipinda nokuburika wachiseenzesa zvitupa. Ndipo unotoona kuti zvese zvekureketiwa zvavanenge vachinyorana zvizvi paribe kana chibodzi chinomusoro ipapo. Rekai tirambe zvedu tichizolinga kwazvinoenda. Wozera wagoreketayo kutoti wakomana gongwarirai peturu nodhizi zvirikutengesiwa kunana Kadoma koko. Kwai zvisvinupa mhanduwe zvakaita kusanganisiwa noparafini nezvimwe zvinokuwadza motika. Wari kureketayo kuti kwai magonyeti taaona achiita kumira nguva refu munzvimbo iyoyo Kadoma iyoyo, nekutoti ndo muri kuitiwa zvakanyangaridza. Kusaya kuti kokonai muri bekuwasunga kana muri kuziva kuti ndizvo vari kuita. Muwasunga mubatsira vanhu kuti wareke kuvhiringidziwa dzimotika dzavo. Kuno aiwa paribe izvozvo vari kundoreketa kuti gongwarirai paribe chavari kuita. Zvakaoma mhanduwe. Rekai tione kwazvinoperera. Nyika yeZimbabwe kureketa kuno kwai yagotengesa mamiriyoni 200 299 million kgs pachirungu ofoja. Warimi wogore rino kwai aiwa wakaita kupfuura chaiko kwese kumashure kumarimiro awakangomboita. Kwai kunyangwe panguva yairimiwa nowachena tiribe kusvika makirogiramu akawanda akadandi. Wari kureketa kuti manje tinenge tasvika pamamiriyoni 300 makirogiramu. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wari kufara, wari kuti pamberi nazvo. Kuno rimwe rori kumasvingo kuku rakabatiwa rino kadoro kanonhadziwa nevanhu kanozikana sokuti mukozodo. Kwai kamukozodo kakabatiwa mhanduwe kari kuita kuvhiringidza vanhu. Rekai tione kuti wachaperera papi, zvichaperera sei. Tinoramba takandoringa tichindoimba kuti vanhu vanoita kungwarira kutenga doro pese pese. Ukuwo kuno vamwe wairi wanodhiraivha magonyeti wakabatiwa nobhurongo mhanduwe Mbanje, Temptation Guzhira naPhilip Sangata naPhilip Gangata. Kobva kwatiwo Brighton Bongiseni Parola Mutsvairo. Kwai vanhu ivavo wakazobatiwawo kumabhazi waino bhurongo ravo mhanduwe idi. Rekai tione kuti zvichaperera kupi, asi tinotenda kuti wakabatiwa. NoZuroteo 1 noZPC dzakaita kabodzi. Herentals yabenza ZANU-PF noFC Platinum dzakaitawo 0-0. Apa Manika Diamonds ikajiwa noHighlanders Boso nokabodzi kwa0. Green Fuel noScotland ZANU-PF yakaita twiri. Simba Bora yakaratidzawo simba kubhikita ikaja bhikita nokabodzi kwa0. Chikenini ikaita zvibodzi zvoku Ngezi Platinum. Nyasi uno Dynamos noYadha zvinenge zviri kutamba. Emos noKepekepe zviratidzana masimba. Kwekwe noTriangle vanenge waripo wachitamba. Rekai tigoona kuti mbani achajiwa mbani achakundiwa. Toringadzireketika pasi rese kureketa kuno ONPA yokuSouth Africa vari kuti ivo taakuzama pokare kuti tibenhutse ana Guputa kubva kuDubai kohari. Hino kuti wanoikunda chere iyoyi, nekuti kuDubai kunonetsa mhanduwe, vanoraba kubuditsa vanhu kunyanya vanomariwa. Rekai tione kuti zvinopera papi. Apa ONPA pokare wakati wachuchisi wese taada kumbowaisa pasi poziso redu timbozemena kuona kuti vari kurarama sei, upenyu hwavo huri kuenderana chere nomari dzavanotambira dziri pamutemo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitikaira sei. Tinoramba takaringa tichikunyepa uku mhuri yokwadungu inohwadza mhanduwe. Ipapa hurumende yeSouth Africa yange yatobuditsa iko kakapeti mhanduwe katsvuku kaye watonhadzirira kwazonyepiwa kuti tiri kuenda baikweyo. Kwai zviri kureketiwa nehurumende ndizvo basi takabvumirana nokudini
imi vanhu vanojairira kwakutsvaka pamuromo manje, pamuromo chaipo. Rekai tione hedu kuti zvichapera zvakaita sei. Vanhu vanosvika 100 vaurayiwa kuNigeria. Vakomana kwaiwa ana mapenziwa waenda kogwarasha vanhu. Unosaya kuti kohokonai zvichida kudande. Vakomana mweya yewapfada yazorora murugare. Uku kuKenya kwai mumwe anoita zvokuparidza ainzi Gilbert Deya kwai akabva apfa mhandiwe nozuro uye ari mutsaona yemugwagwa. Pakanyangariwa kwai agoita minana yekuti vanhu vakati zvichiri zvaiyawe chere izvi kana kuti zvazvimwe. Heno rekai tirambe takaparinga tinozokunyepai kana pane zvimwe zvaburika. Wenyika yoSouth Africa, watambi wekiriketi wabenuka kuSouth Africa. Wakabvapo kare wandoreketa kuti mbanani wachatamba mutambo noZimbabwe ende wari kutambawo wari kuita sokuti wanhu wasina kusimba. Rekai tigoona kuti woZimbabwewo wachaita sei. Sundowns yakahwina mutambo wayo wekutanda noUSAN HD iko kumutambo uyo pasi rese kuAmerica kwavari kutambirako. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichikunyepai. Mhanduwe, rekai tipfudze soko riri. Nyaya yekupedzesera, kuno murume anonzi Joshua nozuro agoita kudhingura dandemutande rovanhu vanoteerera nyaya dzinochokuita nochiKristu. Mhanduwe, agoreketai kuti mwedzi waGunyana September, mhanduwe pachirungu, gore rino kwai ndipo pari kushanduka vanhu vachienda inonzi pachirungu rapture. Rekai tione, wazhinji vamwe vari kuramba, vamwe vari kuti manyepo, vamwe vari kuti kudii. Mukaitsvaka nyaya yacho munoitetekera mugoona kuti zvinenge zvimbotekera sei padandemutande reYouTube waripo ipapo paakareketa izvozvo. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge tichindokunyepai kana tiri pekuendawo. Welcome. Right. Tagumira pana mabuja ndini wenyu Mhanduwe Onau.